Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Dati kazi dinya ini ruzo tunana wakazoa watatu. Ruzo tawa kapita matano. Ndizvo hanzi ndapedza ndizotaura ndapedza ndine mvunzo yakawandisa baba ndimi muchande makamirira matsare emhuri dzese idzi muri kuzviona yepano mutupo ndiani shava namufuye mukuru tipei mutupo yenyu tinzo ikoko imhovu asaka mhovu dzacho nhasi azvichadeva ratova sango karino manje hatina uswa pano mhovu handi kuchechi kwenyu kune chiprofita saka zvakangofanana nepamauya mhovu mukati medzinzare kwenyu mune mhepo imwe inosimuka mukati memusha isingadi chakanaka mukati memhuri dzekwenyu mhepo inosimuka iyoyo ikoko hakuna anorambidzwa kudaira nekuti ndichangobatanidza dare remumwe munhu ipapo rimwe hakuna anorambidzwa kudini mhovu mukati memusha wekwenyu mhepo iyoyo inoita kuti vana vasabate chakanaka mukati memadya ekwavo masango avo matema chabatwa chese mukati memusha wemhuri dzekwenyu chinoparara zvina kwachinoenda ende vana vekwenyu ivavo muri kutaura kuti vana vekwenyu vamatungamirira padare mari gona asi vana vekwenyu vari mukati merima vandiri kuti vari mukati merima mukati memusha wenyu unofiwa zvisinganzwisisiki uye zvounorwariwa nevanhu zvisinganzwisisiki vana vasikana havagoni kumisa misha inoita chin'ai vana vacho vakomana vari kungotenderera badzi nedzimba uchabatika hapana chaitika hapana vamwe nevamwe vari kushanyirwa nezvinhu zvakasiyana siyana vakarara zvavasingazivi kuti zviri kubva papi zviri kubva papi asi zviri kubva mune vamwe vakwe mukati memusha wekwako mhaka munana soro jina vari mukati memusha wekwako vari kushereketa ende vana kutanga nhasi vakashereketa kare nhasi zvinhu zviya zvaakupanduka mukati memhuri murikupanzwa mandiri kureva nevamwe varume vanopota vachisangana nevanhukadzi usiku varerewa vasingazivi kuti vari kubva kupi vamwe vacho vamwe ndivo varwere vekuti vamwe vanovaviva vamwe vanorwara nemakumbo mumwe nemumwe ane chake vamwe ndivo vanofirwa nendumurwa dzavanobata mukati memaoko vamwe ndivo vekuti mimba dzinongobva kasinganzwisisiki kuti zviri kufamba sei vamwewo ndio vamwe vekuti nhasi unapinda pano kuti anoshanda nemaoko asi achipedza ipapo haana shereni yaanopiwa badzi kungotenderera badzi asi vachishandisa ziya rekwavo kupanzwa chava mumhuri mako maita dambudziko risingaiti rinoramba richiti uya ane twake uya ane twake kana iwo marinda ekumusha kwenyu haachawerengeki ndamatarisawo ndikatadza kumaverenga nguva dzisi dzandaa ndichitamba neni ndichibvunza kudai indaa ndiri nematara ndaa ndichipangirwa zvangu nditi regai ndiyangodzoka nevaudza murupanzwa mungararama mararamiro enyu echikereke chenyu chamunonamata ine handiti munhu usanamata nekuti Mwari ndiye musika wezvese ndiye akasika makwenzi ndiye akasika vanhu nesu takazobva tikadzoka kuita mudzimu takasikwa nemunhu mumwe chete kana iye wacho wamuri kunamata nhasi akambofawo handizve saka hatisi kushandira chinhu chimwe chete here pano gamba nekuti wamunonamata wacho akambodiwawo zvake akazomuka chatakazosiyana neakambofa akamuka takazosiyana kuti ini ndine mutombwe pamwe iye ane mvura pamwe iye anorapa nemanje ake ndipo basi patinoti takadii asi tese tiri vafi imunonamata akafa ini ndinofambirwa ndiwo wachifambira kune munhu akafa handizvei saka nyatsosununguka izvizeri mhovhu mukati memusha wekwenyu wakuru wekwenyu wakaromba muruziziva vakarumba chaizvo chero vachinamata zvavo
asi vanozivana pachavo. Ipapa chenyi apa mune kupumana kwamurikuita pachenyi ipapa. Apa dandingana. Ndiri kukunyepera ini. Ndiri kukunyepera here kuti muri kupumana pachenyi ipapa. Nemauro enyu amangoita makati. Muri kupumana uroi mega ipapa. Dairaika ini. Ngatadza kudaira nsenda pamauro wacho kana ndisati ndaona kuti munhu ari kuroya ndiani muri kuri. Daira yuko. Tadza kudaira manditsamwira. Mundikumbukira. Imi munotarisa miti mukuru kuti miti mukuru pamwe ine zvainotiita ko miti midiki. Munditaura kuti pakati penyapa mufambe mudzinga ngai matanga kufamba kwandiri nhasi. Tanga kubvunza iye ane ruoko rwakaningirikina kunenge rwakapotekwa. Tamufambe here mungangai. Kumazvikiro. Kumapostoli. Ndokwega kamunenda. Yenyi yamunamata iyo. Mukanoitei. Kuti zvidi. Kuti chinzi matambudziko asanyanya kuti netsa semusha makaronga. Mufe makapona mukatadza kubvisa muti mukuru uri mukati memusha. Muri kuzvinzwa here? Mumusha menyu mune munhu mukuru mumwe chete akakura kupfuura mese muri pana. Anoziva zvinhu zvake zvaakanobata kare asi zvanatsanitazi. Asi zvanasi. Zvinhu zvaane makore muchirarama nazvo mukati memusha muri kuzvinzwa here imi? Ndimatumi wakaini. Kana kuti ndimakokorodza muri. Asi muri wechechi yokwamarange. Ndinoshamisika kuti ngei vanhu vanonamata musika vanhu vanodzoka vachinobata mishonga inopandukira mhuri mukati memusha nekuda kufuma. Ndiana ane mabhuzimusi akakura kupfuura imi? Ndati munhu mukuru akapfuura kupfuura imi ane mabhuzimusi ndiani? Ndeuti iwe munhu ane mari kupfuura mese kana kuti ane mabhizinesi akapfuura imi mese kuri kutambura. Akakura nemakore. Ane makore ane akawatowanda kupfuura mese muri pwere. Chero iwo anokudaidza kuti baba wani mazuva ese. Haudati muri wavo hawasi kumuziva. Hanzvadzi yangu mukoma wekuti baba ane vana vake vakasumukira. Ndiri kuti munhu unomudaidza kuti baba wani. Muzvinzwa here zvandodai. Matadzana ekuya nawo. Munhu iyeyo akarumba masinzwa. Mukata zvekutamba munamba muchipera nokuwanda kwenyika uko. Kupera zvimushoma madiko wadaidza panei. Ndanyatsomunongedza kuti iwo wakarumba zvinhu zvako uri ngodii kuti vana vangu ndakuda kunyatsonamata chaizvo zviri pachena. Ndamunyadzisa panapa mese makazara panapa. Zvindori nevamwe vanhu vauya rumwe panapa. Ndatovauza kuti ndamutora ningi. Ndiro basa rangu randinoita ini pano. Haikona kuvhurisa maziso makandiringisa kani. Dairai zvandiri kutaura kuti ngovhurisa maziso. Vanhu vari kupera mumusha makatarisa. Ngemusha menyu muchifa vana vachichemi. Makuva tiri mumusha menyu twakazara tiri vana vacheche vakuru muchisara indava. Chii chiri kudya vana vacheche mumusha menyu? Imimba ngani dzemadzimai enyu dzakasvotoka ini? Ngeiko chinyi? Makangonyarara badzisi ipapa makagara pa zvandiri kutaura panapa. Munoparara kaini wazi kuri kutopera mese kutofu. Muchipukutiwa nemunhu mumwe chete. Makambomuudza kuti munoda kufamba here? Ngenyi matadza kusimudza munhu muchikwendera naye pano? Haasi mudziki ngei? anoramba. Idombororema. Akaramba ndakaenda kwaari ini. Ndini hendatanga mubata pano nhasi. Kwete. Ndini munhu hendatanga mubata ipo. Aiwa kwete. Ndingati pamwe ndini kandizvishore kuti ndini ndatanga kumutaura kuti yo une zvinhu zvawakaita. Musiri. Saka imimi kubva kwese makore esa muchimubata neuroyi hwake hwaanoita iwo mumusha wese. Ada kupedza vana vanhu. Makore kwese taibata sitatina nababa vakurira baba. Saka kuasuma nekuvaudza vaitoramba kutoti tuye matarekete nsiyana vaiti ndikwanisi kuenda ikoko kudai maenda
kuchechi maprofiti chitendera kwayo vaingobatwa asi twabatwa kuti ngatichiendai kunenge kwamuri kunzi mukudiwa haiko kwandindi ikoko eka hapana munhu paanovhuma kwaanoziva kuti ndio kwaabatiwa anenge aine uchenjeri kana yokuziva kuti munhu iye andoona ari kure anondoziva kuti ndokusvika tambuka dzimwe dzandisanda kuona ikoko ndakatombovadaro ndikati budzi isusu ngatifambei zvikanzi isisi hazvikwatikwanisi kufamba baba edu akafa vachinamata apostoli saka nyaya iripo ndeyekuti baba vangu vakati dzinza redu rakaoma anongobuda chechi inoi anochiona fanike zvakaita sewe uri kuinda kumasoro uchachiona ini nyaya dzakadai handidi kudzinzwa uchachiona ndo zvavakatodaro nokuti waenda kunofukama nemabhaya kunamata kuna vanzama dzibaba maneshi ndipo unonzi uchachiona kuti waita sei hanzi dzinza redu rakakura kwatakabva uko isu tisu tinokuziva isusu vakuru iwe wada kungwarisa ndo zvavakatondiita iwewe hanzi wakangwarisa iwe saka zvinhu zvese ngazvingoitikira murima izvi hanzi hakuna zviri hanzi ukangonamata chechi chete zvese zvazvioneki kusanamata kwamuri kuita ndokukonzera matambudziko iwani saka muri kufirwa hamusi kunamata chete imba dzevakadzi dziri kushotoka hamusi kunamata ini zvangu ava vasikana vari kutaura asi kana takagara takadai sei avo vari tunzvana tete vatete vemhuri yese uyu anga achitaurawo ndiye sisi mukuru mumba medu uyo ndisisi number 2 ini ndine last body tiri vatatu vane nyaya dzavaiudzwawo zvavo asi ndinofunga achiti mukoma wangu ine anova madzibaba vevanavo vanogona kunge vaindiudza zvimwe zvinhu zvinenge zvakatowanda kukunda vasikana saimudariro riwaridzei nyaya vari kutaura isenyeri inini chinhu chaigara chindishamisa ndechekuti ndakavabvunza inini mukoma ndikati mukoma imimi saka munoreva kuti dzinza redu imimi rakatangira pana baba vedu indisi chete nemukoma wavo vari 2 baba vedu isu vanga vakabereka vakomana 4 inini wechi5 kumadzikoma uko mukoma yeye anga asingaroriwo aingoti ongowana mukadzi ungoita mwana haana mukomana wanga inayo saka indaigara nchivabvunza nchiti nai mukoma dzinza redu munoreva here mimi kuti zvamuri mimi first born baba vedu isu vakadonha kudenga here ndakavabvunza mubvunzo iwoyo vakatanga vachitsika vachita asi ndaichiri kudini chienda kuchikoro vakazosvika pakunditi baba vakatiza kune rimwe dzinza nekuda kweubatwa ndomatsanangurira vakandiita asi kubuda kwakaita baba kune rimwe dzinza nekuda kweubatwa vakabuda neurwere izvo zvekutumirana mishonga chichichichi ndokuzopinda pavakaita chechi ndopavakaita se pavakararama kuzoti vazvare dzinza rama kuzoona hapana vanhu panavo pane vanhu vakawanda vanhu dzinza rangu ini ndo parikatangira ipapo pana baba vangu ini zvekuti ndiri kunzwa rumwe runyere kupe ruri kunzi pane vamwe vandanda kutonzwa kutoti baba vakomana vangu vatoti vakutovaziva kutoti ai hama yedu zvototi nyaya isati tatotaura hedu navo but ndoda kutonyatsa kuziva kuti vaivazira kupi vasingatiudzi saka nyaya yekubatwa kwezvinhu for sure iriko ende iye mukoma wangu mukuru wacho iyeye ndiye wandikakura naye nekuti ndakakura ndiri nherere ndiye akandirera akandita sei asi anga akabata futi kubata kwake ndakatozokuona inini ndayaruka ndiwo mukuru yanga akabata asi pane nyaya dziri kunetsa izvezvi munhu zvekuti sezvo tina chiremba nhasi anogona kutibatsirawo nyaya dzakaita seidzodzidzi nekuti zveshuwa nyaya yatsanangurwa yese apa haisi nyaya yekuvanda kana kuti udi inyaya iri pachena yekuti mhuri mune zvirema mune mapenzi munofiwa kufiwa kwacho vanonyanya kufa varume vakadzi kana vachitofa vanofa asi maonero andikaita inini zviri nomawo mafiro anoita vakadzi asi mafiro anoita varume nekuti inini kubva ndakaverenga kubva pandanda kuziva ini 2009
ndikaverenga vanhu vese vakafa vanenge vaifa gore negore, but mafira avaiita vaifa kutanga muna August, September, October, pa 3 months idzodzi ndopaitoti murume atorwara otofa, kana kuti anotogona kunge achirwara kubva kumashure uko omirira pa 3 months idzodzi munhu atofa. Pane vaimborarame izvezvi kutozomhanya kwataita kuti tidaiso. Inini ndasingagari kundegara kuSouth Africa, ndibva ndangouya akomana wabva andibata vakati hapana kwauri kuenda kuti usina kuita sei. Munhu anga achinzi ari pajana ndi uyu upi uyu pane vandamboona panapa tione isa zindirawo uyu ndianga achinzi ari pajana. Ini panapa ndaona vaviri ndiani mumwe waendevi kana muchiti vaviri, vari papo kana vachiti vaviri ndinowirirana navo nekuti uyu mukomana uyu ini ndiri kuSouth Africa ndakanzwa kuti akufamba uyu. Ini ndo pandikaona kuti mhuri yakufamba famba ichienda kwayo yega vachienda vanhu vachanopuhwa zvimwe zvinhu zvekuti zvinogona kutinetsa. Ndakabatanidza mhuri kwaanofamba aifamba uyu akataura kuti ndakaudzwa kunzi kufanwa kufano 2 vanhurume, but vanhurume ivava vanofanirwa kuva below 32 years. Ndochi ndo matauriro aita. Ndosaka ndiri kukuudza kuti inini padare pangu ndandaona vaviri ndio wandandaona pamwedzi mumwe chete kana kuti wakatedzana vaviri. Saka ndo nyaya iripo, asi nyaya yanga iripo hombe yanga ichitishatirisa isusu sevanhu ndeyekuti vanhu vakuru, mukuru anenge aine zvaanenge akabata anotoita kuita sepfuma yenhaka yezvikwambo zvekugamuchidza asara mudiki tichisara nazvo. Isusu takafugwa nejira rechechi kunzi hatinoenda kuchechi, asiwo nehoseri vachidi vachibuda vachinogadzirisa zvinhu zviya vachinogadzirisa zvinhu zviya. Saka vakomana ava vamwe vacho vane hasha ipapa dzekuti hasha dzavo ndakavati unoona ita hasha wakati munhu nemba makwapo akabva ati si nyaya haisolvwi masolveri wayo. Kana kuine kwakatorwa zvakaipa handi kuno anotibatsira munhu yeye akatora zvakaipa ihama yedu toda kuti aramba achirarama, asi zvakaipa zviri pari zviite sei zvibviso. Haune mwoyo wesisi haunetsisa mwanangu nekuti munhu kwaakabvira mwanangu handinazisha zvinhu zvamafambira pano zvine makore izvo makore mukoma wangu mukuru ndewa 1922 zvamafambira nhasi zvamakuzomukira nhasi makuzosimudzwawo musoro nekuti maakufungwawo makura asi zvinhu mairarama muinazvo murima makamuda. dangwere umba medu ndera 1922 akashaika 2008 tichinzwawo imomu mulaini yekurarama pane vamwe vainotora kuti zvinhu. Uyu mwana wamuri kutodza kuti akapiwa makuru indati vaviri asi iye vatorwara ipapa atoriwo murwere pachake atoriwo murwere pachake ipapa pachake atoriwo murwere pachake ipapa zvekuti handizivi hangu kuti mabva nekupi kana kuti mabatsiri kana sei, asi hazvina hazvo kuita zvakanaka. Zvakangooma kuti nekuwanda kwenyu kudai muzorasikirwa nemumwe munhu kana nevaviri panguva izimwe chete. Uyezve ndiri kukumbirisa kuti musasimuke pano musina kugadzirirwa kufamba kudzukira kwerwendo rwakanaka. Timudzokere zvakanaka, munosvika zvakanaka kudzimba dzenyu, musakanganwa ipapo. Nekuti munozoti tanga taenda kwasekuru shumba asi kwatazoenda kuya tazosvika tisina kukwana. Moita sekunge mama mati
tambofambirei. Munoona kana matara achitaurwa chiri kuchechi kudai. Zvino izvozvo zvatinenge tichifumura kudai so. Tichitaura nemiromo kudai. Ndini ndinofana kuumba kana kuchengetedza upenyu hwenyu naiye musikavana. Ndikasakuonerai nzira dzenyu mafambiro amunoita, munhu wenyu wamasiya ari pakati pekuita basa rake, kuna akatozvirota pakati penyu. Mashoko andiri kutaura. Munhu iyeye ngaanditsanangurire hope dzaakaita sei. Musati masimuka kubva kumukova yenyu yamabva muchiti mune rwendo rwuya kuzondiona. Ndamirira muriyo. Tena varota. Musore changamiri. Ini ndakarota ndichibva kugati. Saka tasvika pagomo patisindifamba pawo pane dende mari kunomboitwa zvidindi maromewa. Ndakasvika pakamira vakomana vapfupi kadiki. Saka vakomana vakasiya bhudhu yavo vaudza kuti mukaona seka yasvika panapa mumurove neshamu yemunzo yapuwa shamu yemunzo watandiro. Saka indakazvinzwa. Ndopandangosvika ndopandamubvutira shamu mukomana yedu pandatanga kumurova. Ipapo tati nyaya yekuti toda kuvaka makuva yanga ichirongwa kubva kuti makuva arikuda kuti kuvaka. Ndopandarova mukomana ndakavarova vakomana vezvo kumurova zveshe. Ndopandafamba ndopandadarika ndasvika kumba kwabhudhu vakuru ndasvika ndopandaona bhudhu vayo baba vevana vayo bhudhu vacho vari kukubo vachitotaura nyaya, asi nyaya vaitaura nabhudhu vakafa vacho vachironga nyaya yekuvaka kwemakuva nabhudhu vayo vakafa vayo vataura nyaya yavo inana kudaira asi zvavaitaura ndaizvinzwa. Ndobvavati ndakudzokera bangu ndopandakafunga ndikati vakangosvika uku vakasvika kumba uku vachaudzwa nevana vayo kuti vatete vatidi vatirova vakandidzokera ndinofa. Saka ndakabva ndapinda murodhi ndatanga kufamba ndichifamba ndakabva ndati nchimbotofambe ndakabva ndasvika ndobva ndati panapa ndopandairota chikoko chabhudhu chichitenderera panapa nokuti ndakaita mazuva ndichivarota bhudhu vacho vakuru vakafa 2009 vachimuka chipoko vandati ndopachaitenderera panapa. Saka pandikamira mbandatera mbandatonzwa bhudhu vaya vari kuita futi nyaya nevaya vakadi futi vakafa vaya vakutoudza uye akafa kuti seka yaro asiya rwashi mwana wangu. Ndopandikatanga kumhanya saka ndandine dhuku rekuchechi randakaenda ndakasunga randakarisa muruoko ndoraindipa simba rekuti rekumhanya ndobva ndakatika zvinotondinetsa. Mungane hope ndakarota zviyo zvakaungana zviyo izva zvakawanda kuti ndione kuti uku ndakapfeka here kana kuti handina kuzviona. Zviyo izvozvo ndakaita kunge zvauya mukati mangu inini ndobva zvatisvitsa musoro panapa ndobva ndatongopetika paboka zvakadaro. Zvazvinoita varume kana muchifamba kudai inhau dzekuti muri vanhu vanonamata munotaurira midzimu yenyu naiyi musikavana titungamiriri kwatiri kudini tiri mwere tine mukaka pamunhu hatizivi kwatiri kuinda toda kudzodzoswa mukati memusha zvakanaka. Shoko rangu hombe ndati musakanganwa kubva masakurirwa nzira yekudzokera mese makakwana kumba. Hazvina kumira zvakanaka nekuti ndiri kuringidza munhu ari kuita nyaya dzake isiri pano tichiita dzedu. Pane here akambozviudzwawo kwaanofamba kuti mukada kusimudza musoro mukafamba munhu iye anosara aita zvake. Zuro chaiye Ndakasangana nazvo. Yani vakambosangana nazvo ndivana Inini Daira ndiyo daira. azvizviziva zvandiri kutaura zvingavapindure isu takaita zvekuudzwa kuchechi kuti kuti pamunoti mimi mapuwa munamato wokushandisa muchibva panapa muchinosvika kumba munamato inenge yatopera basa kare kare vatopedza nayo kare kare. isusu inini ndakasangana zvikaite kamuchete kakawanda kubva kuchechi ndobva patikatooneka ipapapa chitoti angatibofambe rimbo dzechichwitiki nokuti chakatanga kumira ndiri isusu mufamily medu isusu tikatotanga vasati vatifonera nababa kuti ndonyi program iri kuti atatomira kare takutofambawo asi mufamba kwese vatibva tichinamata kusvika izvezvi zvitamira tisati tasvika pano tisati tatosvika pamuprofita watiri kuenda kana kuti panzvimbo yatiri kuenda ronzwa kuti baboina kuti namainyu vati nanhingi vatosvika pano izvezvi zvinyaya yakadai sematira muri kuita
saka tautongokubatsira zvakati asi nyaya yekuti zvati kutotaura panapa izvezvizvi vari kutokuonai ende vari kutozvinzwa ende vari kutoti machenjera mangwarisa vanimi saka kubva ipapo kuti sekutaura kwamaita kuti machiuvapo unobva kuti pakunisa kuti itai so kuti ufambe zvakanaka nokuti papa kubva pangangokunongorohwa wana wani mashoko angu anditaura manzwa inini hangu ndakambomirirawo vaitaura nyaya dzavo inini dziri nyaya dzekuti dzekurota ndoona kudzai kusvika gore rinouya asi ndoona kukuudzai imwe nyaya hwani yakandityisa ndiye kudai so ndine mukoma wangu wandasara naye mukuru iyo zvinezvi asara aripo kumba wandachirewaya kuti ndakamuti ngatifambe yakarara mukoma uyu ndakamurota ini marotera ndakaita ndiye kudai so mumunda memukoma wangu inini uri dhuze nekumarwizi kudai uruko saka munda wacho wokupedzisira iwoyo waiva netsime raivamo raicherwa mvura ndingangoti nebhuku rese ndoma vaichera mvura imomo yanga isingakwa saka mukoma wayo akachizohamenowo kuti ndiani kana kuti pakati pevana wavo akadzvara musoro wenzimbe ipapo bva vatoona kuti muri kutoita nzimbe vachibva vatozvifarira kusvikira munda wacho wese ravariita gadheni renzimbe so ndo patikakura tichitotambira ikoko tichiswera chidzigozi kune tsoko tichirinda tsoko tichiita sei so pakanyanya kumbofa vanhu pamashura pane nyaya yakambobuda ichinzi iyo munhu ari kukonzeresa kufa kwevanhu mufudzi wemombe wakatora kumozambique wavasina kubhadhara mari saka munhu iyeye akazofa saka ndiye yanga kunzi munhu iyeye uyo ndiye ari kuuraya vanhu ini ndakazoti ndakarara imva ndarota hope ndakarota ndichitobva kumba ndichida unovhura pagadheni ndichida unopinda nepamusiwo pegadheni kudai so ndakabva ndaona paiva nechitsiga chemutowa chaivapo miti yemutowa chachakatemwa kumusoro but chaiva chakapiswa chichitova netsito pandikanopinda kudai bva ndatochicheuka bva ndati chitsiga chiri apa bva ndanodarika bva ndapinda mukati ndauda kuti ndinosvika pakatanga kudzvarwa nzimbe paiva netsime paipa ndakaona papakavakwa chitara zvitara zvaizva zvekunogarirwa mhuka dzinotyisa dziya kuti munhu anenge ari pamusoro saka pamusoro pechitara paipa paine munhu anga aripo but munhu anga aripo manje chakandinetsa ndechekuti munhu ini ndinopinda kucheche maraka kazhinji kana chirota kupedza munhu unoita vanhu vane nguo vakapfeka hembe chena but ini ndakarota munhu anga akapfeka ngundu akapfeka akamira pamusoro pechitara chachi asi chakapfirirwa nemashanga echibangaya achibva anditi ini bva ndatodarika kudai so bva ndaenda saka ndasvika kutsime kwekuya zvandaida manje ndakazoshaya kuti handandichide kuende kutsime bva ndatoti arega ndibude mugadheni norega ndidzokere ndakunodzokera ndoka ndakasvika ndauda kusvika pachitara chacha paiva nemunhu anga akapfeka ngundu ari pamusoro apo vandaona kumhiri kwerodhu papo akagara mukoma wangu iyeye muridzi wegadheni wacho aramba kuuyawo nemukadzi wake nechekumhiri kusaidi pako akagara mukadzi wemukoma wangu mushakabva vanosidzana mukoma akashayika bva kwasara mukadzi pako akagara vakavese vakafunya zvizero kudai so munhu aiva pamusoro pechitara achibva anditi iwe mira ipapo ndichibva ndati hai uri kudeko iyo zvikanzanzi aiwa mira ipapo ndibva ndamira paipa zvikanzi pane zvandoda kuratidza ndati alright zvakanaka ndibva ndamira paipa akabva akomanda mukoma wangu yauya kuti iwe enda utora zvinhu zvako iwe mukoma iwe akabva vaenda kunotora hari 3 hari 3 but chinhu chakandishamisa ndechekuti pahari 3 dziya pane imwe hari yataitobikira mutakura tiri mugadheni muno tigarira tsoko ndakatoionawo iripo hari iyoyo nekamwe kahari kakangoita kadikidiki kudai so nekamwe tunenge tunobikirwa muriwo tuya kasina kakangombwa kasina huro achibva uya nehari dziya dziri 4
zvikanzi handisuda kutsanangurira mamiriro akaita hari dzako. Tsanangurira munin'ina wako kuti hari dzako dzakamira sei. Paakanotora kahari kamwe kadiki kakadai so kakari pakatanga kudzvarwa nzimbe, pakatanga kudzimikwa musoro wenzimbe ndo pakaikari padhuze netsime. Vachibva waya nadzo dzese dziri nadzo. Zvikanzi so kakadai kaikai kaiva nezvinhu zvakaita kunge masamba zvaiva mukati zvese zvakatsvira masaidhi zvakaita kunge masamba. Zvichibva zvanzi iyi hari ndaishandisa kuti indirindire mugadheni mangu muno. Saka vachibva vada kumbomira vaida kukakama zvikanzi iwe kasira kuita sei kutsanangura hari dzako. Vachibva vanhonga zihomberera rataibikira mutakura riya riya. Zvikanzi iyi hari ndaishandisa kuti mwana wese wemuraini rino auya ane mubereki auya achichera mvura mugadheni muno aine mwana womba kwake akangonomwa mvura iyoyi pfungwa dzake ndatodzitora vanhu vangogona kuchikoro. So ini ndo pandikabva ndati saka ndizvo chete. Zvikanzi hanzi saka ndakazosiya kukakavadzana nekamwe kahari kanenge kubikira muriwo kaikai. Pandati vanhu vakuramba vachitaura nyaya dzine musoro here dzikandisiyane navo. So uyu aiva pamusoro pepe akatozoramba iti iwe dzoka kuno ndikudze imwe nyaya akudze imwe nyaya. Ima ndatorama bva ndakutoti haiwawo bva ndakunobuda ndanobuda pagedhi manje pamuti wemutowa uyawo. Muti wemutowa uyawo wakazochinja kuita munhu. Bva wakutofamba asi chaingova chitsiga chakatotsva vachatofamba kudai o chibva chati wazvinzwa here zvataura hama yako. Bva ndati zvikanzi musazofamba muchitaura kuti ndiri kukupedzai mudzinza renu. Bva ndatopepuka. Zvakaoma. Saka muchapera mutendera kupera mutendera kupera. Munhu akaita nyaya yake ngaaremerwe nenyaya dzake. Hamungatakuri matsiga musina kutsvakadinga. Munhu akaita basa rake iri ndiye ngaasangane nani nekuti imi hamuna mhosva pazviri. Munhu paakaenda mamusipo. Hameno anogona kuwira nawo neni mukufamba kwenyu kuti munhu yaana kutora zvinhu izvi mukati meZimbabwe rino akaenda nedivi remabvazuva. Haana kutora mudzimba ripi akaenda nedivi renyi. Haana kuenda kumadokero, haana kuenda kumaodzanyemba kana kuchamhembe, akaenda nemabvazuva. Kana ndichitaura kuti kumabvazuva ndiye ndichireva kuti divi rekumozambiki ndo kwakanotora zvaakuzokutambudzai zuva ripi. Nevatorwa akapera kuuraya achishandisa. Munhu watiri kutaura naye nhasika ndingati kana zvinokuro zvake zveupfu manje evanhu ambozvinzwa zvinokuro zvake chaizvo here zveupfu kana zvokuti akarima munda kudai zvine ropa revanhu. Hazvina chaanobata chese chisina ropa remunhu. Akamboita zvekugaisa uvungiya kaitwei zvikaendepi zvaende ndakatobva kuti akonana zvakaendepi mwanangu ukasvikepi nazvo. Hazvina chazvakamboita. Ungada kukurira mukuru sei nayo maido mukurira sei. Munhu wandiri kutaura naye panapa akacheri kana achitaura anenge achibvundisa miromo yake. Ruoko rwake ruchibvunda futi ruchibvunda futi uye zvaarime gumbo raanogamira gumbo rake raanoti rinorwadza maningi. Munhu andiri kutaura panapa ane mhanza pamusoro. Munhu atiri kutaura nezvake panati imwenyeya kudai. Ndiye munhu anoita mashura ese vaya atiri kukurukura pano.
enda nguva diki zvamune mataurirana kudai anokurumidza kuramba nekukurumidza kuti achina anokurumidza kuda kufarafara ende anoda matare ekugadzikana pasi iwe une mhosva iwe une mhosva yai kuno muri penyaya dzenyu dzamakaita kuno dzakamira ende pamuromo paka pakavenga munhu avenga ndari maziso akasvibira akati piriviri so yekuti akakutarisa kudai wekonoti anonyatsokutarisa muche chaiko zvekuti ziso iro uchinyatsoona unoti ya munhu uyu ada kutonditya ndichifamba ndomatarisira ane ende kana kupa kuti anogovera manjaya hai anopa mzari kana mukamukumbira chinhu apika anopa asi weni chaunozopiwa pamwe hauzochizivi kuti chinofamba sei hauzochizivi kuti chinofamba sei zuva remangwana asi munhu andiri kutaura nezvairi kudai mawiri aanoita nekukura kwaaita hakuchanzwisiki wani ndiri kutoona munhu wacho pano muona zvangu kuti uyo neimwe nhumbi yake yekumusoro yaasingadi kubvisa pasvondo anogona kuipfeka kana katatu kana kane iri pamwiri pake basi panyaya iyi vanhu vanetsika yekuti hembe andikapfeka unoona kufarira kuti ndafarira mukoma oipfeka hembe yazvongwe pamaona kusangana mazangu ngoti ndipe wakapfeka otorai haibviswi pahembe pamwiri kusvikira yadambuka kapfeka hembe kana kutoti kubviswa kuti wache chaiko chaiko longa unotoita noise kumba ikoko anoipfeka kusvikira yadambuka ozototora inoipfeka nombewe kuchange nhaka yaatora pane mumwe munhu achitora zvipo zvevamwe neupenyu hwevanhu makatarisa kana uyu mamuregirira nguva yakareba asi pamwe nyaya dzekuti mamuchinyanya kumhanyamhanya kumapostori ati mapostori anesisi nekuti hamuponi hapana kana pamunozorombeswa mupasi kuti ndipapi nekuti dambudziko hariperi mafamba pano aiwe mushonga munoshamba zvapera kana handiti mutemewe muchaenda pamwe ati munhu mupenyero ane apa achipichidza matandani moenda pamwe dambudziko hariperi moenda pamwe kuti zviitese ndiye ane upenyu hwevanhu ndimwari mwari ndo atoziva akabata upenyu hwevanhu vese nemidzimu saka kana asi mwari mutongerewo iye mwari wana haiwa kana iye mwari akatanga ataura wani tangai maita rekudzinza renyu vanhu ichitema mwari muchenako munenge tanga mana here tangai maita zvedzinza rekwenyu imi vanhu vechitema mozoya muchindidi ndimwakutira maita muchechiwa unoenda kunonamata sei zvinhu zvakamira zvakadai mumusha mune nhubu nenyanya dzose dzakazara mumusha mosiya izvozvo apo ane masawira ake vachikuchidza pamwe chete masawira achikuchidza pamwe chete vachibatsirana anasawira wake mumwe chete wekuti haviri kana kudoka vasati vatokwazova vasati vagara vese pamwe chete hariviri iri zuva ramusika wari vasati vakwazisana ende haana kuenda ega akaenda nasawira wake iye sawira wacho kana nemhuri yake yeutotambura wekutara kwandiri kuita inotambura mhuri yacho yaitomboda kumurova mudhara wayo kurovani sawira munotaura pane munhu anofamba mukoma wangu ini ndiye munhu mukuru murainirisa kana munhu afura semudhara kosawira wake sawira wake ndiye mutevedzeri nekuti vakaenda vese kana nyaya dzisi dzamafambira pano sawira wacho vamuzise chero everyday vanova vazviti ende vana vavo havachawirirani vese vana vacho havachawirirani vana vasawira ndopandati vana vasawira vababa wenyu ava vari panhamo havasi kutozviziva kuti dambudziko ramuri kusangana naro baba vavowo vakaitawo izvozvo mumusha mupi mavowo
havakuzviziva ameno nekutoti kuti vakuzviziva here izvezvi kuti ndi baba vavo vanozviziva bhozi pakatomboda kutemana dai vakatemana mhane vanhu vakabva nekuti vakaenda aka vari vaviri haana kuenda ikio vakaenda vari vaviri uyo achinotora zvemusha wake uyo achinotora zvemusha wani mumwe akanoti regai tinotora zvinoita vakadzi mumwe regai tinotora zvinoita varume nekuda kwepfuma urozvinzwa kuda kwepfuma nhasi ndingana ari kuenda kunouraiwa nhasi ndingana zvipo zvakaenda handi kunyeperi namai vangu vanera shava kuda imi mwanera shava zvipo zvakapera kuenda kare kare vachishandisa vachitora zvino kuti iye aende mberi uye zvaidziri makore ekurarama mukatarisa munhu andiri kutaura anomborwara mubvanzi mangwana asimba mangwana ade asi mukurwara kwake kune anenge achitotevera kana kuti kune anenge apfuura munhu andiri kutaura ane riwa rake raakateya rekuti imi muri panguva yakaoma handinyepi mushowa makaberekwa ndongoti pachidimbo wakaoma zvinhu zvandiona pano kana ndikada kuzvipedzeredza zvese kunoedza ndakutanga nhasi akaita zvinhu zvakawandisa muchamanye kune swiwane pasi ndikuona swiwane pasi iko zvino so muruvanza wake kudai yake yaanochengeta mune minzi chikwe midziya midziyi handiti mishonga midzi yake yaanodiridzira pamba pake pane kagadheni kari muyani diridzira midzi yake pamba pake kudiridzira upenyu hwevanhu kuti uparari uchiyamwe vamwe ropa pamba pake pamba pake kana vari vakomana vane ndebvu vamwe varume vamwe vakadzi ane izvizvi ndiani akambofamba akanzwa kuti kune zvina izvi zvina vakomana vane ndebvu kana vari ava kune vakadzi vaviri varume vaviri kusvika vaberekane ndakambofamba ndikazvinzwa ngoirai anoita kuchinjanisa nhasi enda bangana mangwana enda bangana mangwana enda bangana musashamisike vanhu vachizvara vana vachifa muri kunzwa hakuna mumusha menyu anotenderwa kuita mwana ararama ngaatende Mwari nevadzimu zvinhu zvake zvinodaro pabasi nekushungurudza vana vasikana achivapa varume ava hamukwanisi kugara mudzimba dzamunochembera mburi nyaya ndiri kutaura panapa iyi inyaya yekuti dzinza renyu rese rakadaro mukaona hanzi anochembera aripo kana taanozoita rino mudzimba dzacho dzamutori kutori nedzimwe dzine mitswi kare dzakaparara kare muchingoverenga yanyu kuti mune musha asi kune dzimba dzakadini dzakatoparara murimo kune vamwe varume vakatofa mizana hapasisina pakati penye papa kune varume vakatodini havo vave zita kana kuti yaamibvuri raakazuru rakazopinda nyoka kare kuti raimbowane shuwane pasi asi shuwane pasi hamudi vanhu vanenge vaakungotya ndekuti vanenge vachingosiya vachingoona vhunu kwareizvowani moti pai irimo motiza chikodzero chezvinhu zvese izvi nemudzi wenyaya yese iri kubva pamunhu iyi pane munhu wamanga muchikurukura kuti akafa nguva yama muchimbotaura zvemakore iya pavanga vachitaura ndandiri bishi mukurunda kuti akafa sei haana kufa zvinonzwisisika nokuzvinzwa zvaive nenhoroondo yazvo yekuti iye muridzi anga achizoti akauraya munhu uyu sei ndichibva ipapo pane madzimai anoziva nyaya dzipi vari madzimai maviri kuti wake nevemumwe nyakufa anoziva nyaya ipi uyu aida kutotoregwa mukadzi haana kuzviziva kuti mukadzi aida kuenda kuti anogara apa pane murume uyu nyakuita zvinizvo nyaya iyi hamuna kumboinzwa here mafambiro yakaita itatonzwaho kupeka dzataura hamuna kumboinzwa nyaya iyi
Hamuna kutaura here kuti makamborota zvakadaro. Ndakamborota Sinzira zvinyipa. Pane rakambodzwa nyaya ye kuti tera mata. Kadzi. Kuziva nyaya iyi. Vakadzi vakuziva. Vakadzi vantu vane chiraundi chavo chakutamba. Dati munhu akafa yandizokoro dzemusodai ndati munhu akafa uyu neuyu nyakuuraya vaizivana nemukadzi upi vaizivana uyu aive neshungu dzake dzekuti iwewe kana uchinge waparara ndakusara ndichigara chini imi kuende kumapotso ndakanzwa neminonzi bondwe ndizvo nhakaka inhaka handizvo nyaya yamuna kuionawo iri nemazwini yakataitika inyaya yakatoitika umo yakafira mhara inini vakatozondirondedzera vega mai gurundu vakandirondedzera vakati muri kuona vatete kurwara kwekuita godwa ino ini ndakatogara nabamunini kare kudhara takagara tese kubvira tiri kwachitsatu godwa ino vasati varwara kusvikira ipapapa bamunini ava ndo murume wani wavo tikati ko zvino munozvifambisa sei bhuti vachirwara zvikanzi ndomamirira zvikatodi hazvikatoita takaenda kazotorana nabhuti taenda kunoona kumuti ndopandatanga kuvabvunza ndikati bhuti ndonyaya yemataurirwa yaitwa nani namai guru zvikanzi vatete munoti mukoma vachaitei bhuti abhisha nababa wenyu ndozvakaitika kuti mai guru vaivazoramba vagara pamba pai kuzoti izobuda ndini ndakatoitaura ndarwadziwa kuti kochirudziri bhuti vachirwara zvakadai nokuti bhuti vairwara zvokuti vanga vasingakwanisi kana makomero vaimira nezvigumoti takatadza kuzivana kuti chirwere rudzii tikati mukuona vabhuti vakadai imi muchiita zvo zvakadai zviri kufamba sei zvikanzi ini ndakatovapowa nemweya mweya ndo wakapa ndakatovapowa nemweya takazivana kudhara tichiri kugara kupi pachitsitsa nyaya ndiri kutaura pano ndaivepo here kuti nyaya yakatoitika yakatoitika murume uyu akatopinda mufuyo asi asingazivi kuti kurangana kwemukadzi nemurume ndopandati ndikudairei maimba mamuchitaura pai kuti pakazo vanhu vaviri vanoziva maurayira vakaita chinyi naiye mukadzi iye ane mhosva kana kuna musikana ane mhosva kana kunyika zima ane mhosva akatendera kuti murume wake asvike mukuurayiwa nenyaya yerudo akabaenda vanhu izvi zvaari mufu titori tese ikoko saka ndiri kutaura zvaari kundimakarira muri kwanzwa matarana mhovhungana chera pane pamuri kutokana napo here saka moti chivanhu chakaipa here zvasiyana nechinamato chenyu kuudzana zvinhu zvinoita kuti tirarame zvimbiri munenge muchirarama zvimwe muchiziva zvimwe muchifungira zvimwe muri murima ine handidiri kuudzwa dambudziko nemunhu kuti rinofamba sei kana kuti rakazvimira sei izvezvi ndiri kutoona nevana vari kubudisa masiriri kudai mumuchauri vachingobudisa vachiita kunge dzakadai dzakadambuka nemasiriri achingwerira kudai nemumwe mwana mukomana wandiri kuona haasati atombokura muno mumwese muri vakuru anotogara makumba ake ese akapetera kurutivi kudai ruoko rwakaremara nekurutivi murubanzandura mwana waniwo mwana waniyo anobva ayeredza nemasiriri kudaiwo makumbo aya haafamba akapetera kumashure ruoko futi iri rwakadai futi mwana waniyo mwana wanoita ndechekuti siyai vadairi vanhu vese vari muno mwana wani arimo muzisa renyu akadai munovika zvireme sekutaura kwandaita kuti vanhu vakawanda vauya vashoma hamufambirani kufambirana tinofambirana asi murangarire mese izwi randakubvunzai pano mubva marirangarira tichitaura kudai ini fanofungai zvandakutaurirai zvirimoka mukati memusha wenyu handikuuzai chiri muchizimoka mukati memusha wenyu ndikutokuudzai chinhu chitorimo mukati memusha mwana mupenyu kana kuita imi mese mutori vakuru muno mani handatoona zera racho muno muri vakuru imi
Mese muri vakuri. Ndianani mwana chirema chinotokurisa nemasina nemasina. Wakatonogara kunze kwenyika ufuna kuti Watori kunze saka hatizonyatsi kuziva. Asi vanhu kwamarangiso. Mova matodza kufambira naye kana kubudzana upenye. nenyaya yekuti vanotenda kunongedzerana haazotauri angoti apa ndikatongotaura pamwe handizari kuti kandira dambudziko vangoenda kunze kwenyika kuti unotsvaka mabasa Iwewe usati wataura kudaro unonzwa muchipfuva chako kurwadza aichokwadi nemusana ichokwadi nemakumbo chokwadi nemusoro dzinongoonzwa dzinongoonzwa ngemaziso ako aya asingachaoni zvakanaka chokwadi manzwa ndomacho mese apa zvese zvamuri kusangana nazvo kubva apa zvisiri zvemusha zvandabva kuteerera izvo zvamunosangana nazvo zvese mukurarama kwenyu kudai kunosvika uku ndinazvo pano ndendakazvitakura pano ndendinazvo murobanzwa uyo anga achiti kwai musoro hausi musoro badzika anotonzwa chero neyo masake ndavaningire haunzwi nhengo dzako dzakawanzika mwanangu dzichirwadza divi rimwe chete nedivi rako rimwe chete ritsvoi iro rinomborwadza zvishoma neikoko kwandataura ikoko musanganisira masake apa undau chinyarara mwana ndinazvo mwanangu nenjiriziva kune vanhu vane tsvina panapa tsvina dzimwe dziya dzekutorarama kwenyu chaiko kwepanyama dzinenge dzichibuda mukati menyimo mazvinzwa dzinoda kutorapwa zvadzo dzichibuda mukati menyimo munese makadai pane zvinoitika zvakawandisa mutori varwere vanhu vakakona dai makadaiwo handi ava muri vanhu mumwe anongeri kana apunzika tikazopomera futi varoi mangwana muri varwere vanorwara netsvo vakawanda pano vari kutadza kuvata nemadzimai apa vachipera simba vakawanda pano vari kuitadza kuita chido nevarume vavo mukati memba yemukati vakawanda pano zvakawandisa chaizvo zvinhu zviri panapa hazvina kutomboita zvakanaka totoziva kuti nhasi tine basa mumwe nemumwe ane twake mumwe nemumwe ane twake mazvinzwa kuno vane zvirwere zvematsvigiri murikuzvinzwa kuno vane zvirwere zvemabhiyopiyo pakati penyika vamese zvakawandisa zvamuri kusangana nazvo mukurarama kubvira kwatabva nematare kusvika izvezvi ndakukumbirawo mubvunzo kuitira kuti ndimbosunungirawo muromo basi asi muri pano chasara ndichipedzisa nekuti ndikufunga kuti ndikati rumwe kudai hai akauvira ndakusunungura muna ane mubvunzo padare ratamboita remusha badzi kana kuti pamwe kuda kuzadzisira pakafa mukoma wangu mukuru paakashayika takaendwa zvinhu zvakanongoviwa zvemunhu anenge ashayika uya pane trangi yakapuhwa mukoma mutenze sechitumbu asi trangi inini zvangu ndanga ndisipo sekutaura kwandamboita kuti handiwanzi kunge ndiri kuno kudzimwe nguva trangi inonzi mudunhu sabhuku akashedza vanobvisa zvinhu akuti uyai mumbondicheneserawo dunhu ravo saka trangi taiziva kuti trangi iri kwabamunini asi chinhu chakazoshamisa ndechekuti sabhuku akafamba ashedzwa nasabhuku trangi yaiyai yakazoonekwa nevanhu mugomo asi iri trangi yakagoyiwa pazvitumba zvemhuri yedu isusu munhu wacho akapuhwa trangi iyoyo tikuedza kumubvunza isusu kuti ko iwe unosiya sei trangi yedu pai mugomo ari kudzamba zvekuti izvezvi nyange tikada kutanga kumubvunza isu tosvika mangwana asingapinduri mubvunzo hwani trangi iyoyo iri mugomo nanhasi nekwatinofambawo isusu tinenge tine zvatirichita tichinzwa
kuti imba yezvinhu ine zvinhu irimo izvezvinhu asi kana kutoenda nemi nemakamera enyu munotonoiona kuti iyi indakatoitora foto vakomana vanotya kupasvika pairotanga kutoiona ndimi isati yakatanga kuiona tione mufananidzo akatanga kutoiona ndimi iri pakati pematombo awa yakasviba-sviba pakati pematombo apa iri kubako saka vese vanotya kupinda ipapo vanhu vanenge vachitya haina unaka ini hangu ndakati itirange mukoma wangu kana ndikarohwa ndikafirapo ndendafa nezvemukoma wangu zvabva ipapo handizivo vanhu kuti vaifamba mukubatsirwa here asi ndoda kuziva kuti zvakachena here bhosi pakubvunza kwandikaita vanhu futi vanhu vakufamba-famba sekuya kwandazoita nemhuri kudai kuti tionerane pamwe chete vanhu vanga vakufamba-famba vakungotsvaga imbomira ipapo muri kuonapo vanhu vese vari munoma hapana akanobata chinhu chakaipa hamaita izvo hapana siya zvako vari kutsvaka upenyu hwavo hwekurarama siya vararame zvakanaka zvine maringi nezvavari kuda asi pakureva kwandiri kuita ini hapana munhu akabata zvandinazvo panapa futi vakabata zvandinazvo panapa apapo ndakazoti ini ndabvawo kwandabva uku zvechizve tifambidzani zvechaunga uchitaura chiya ndechimwe zvakatowanda chiri paseri pemba yangu ndasa ndamboigara ndiri kutanga kuda kutoigara saka ndoda kuzivawo kuti zvakachena here nekuti ndakazvisirwa padhuze neni zvakundityisawo wakaisigwa nani ndo zvandiri kuti vanhu vakutofambawo vachi wamanya imba iyi hausati waigara ndizve hausati waigara izvezvi hangu ndoma ndakutogara izvezvi ona kuseri kwemba yako kuine kati nemarakadai kuti tida kuziva kuti rakachena here kati harina naiswa nani rakaiswawo nevana vari kufamba pakubvunza kwandikazoita ini kuti akaisa gate kuseri kwemba yangu vana mumhuri vana aniko kana vari pano vanongezezve regai nditaure ndinyatsokutaura straight pakubuda kwazvakaita mai vemukomana uyu ini ndaitema mapango kuseri kwemba ndichida kuvaka chekugezera chiyachi ndopa ndikasanganidzana negati asi manheru acho ini ndarota gati ndarota futi ndaunzirwa hari pamba kudaiso ine yanga yakatakurwa ine maoko anongogumira umuchete munhu wacho andakumuona ichibva yabva yasiwa paruware ndichida noti ndonoti vatendauda kuti nodipepuke yakabva yauya yabva yachisiwa pamusoro pangu ndopa ndikazopfuma zuva rekutanga rechi2 rechitatu racho ndiribva ndichitema mapango paseri pema ndopa ndikasangana nehari iri paseri ndopa ndikabva ndavhunduka ndikati enda ndishedze vanhu vese vauya asi munhu akadaira nyaya iyi ndimai vemukomana uyu mukomana uyu ndibva ndamushedza ndingamubvunza namai vake uye hapana zvaitozivawo mai vacho ndovakazodaira nyaya iyi nakuti aiwa ndakana basa iyi hari yekuda kutobetserwawo asi ndakavabvunza kuti ko sei maisa kuseri kwemba yangu zvatakuita pano mwana wangu ndipati kuti iye uri kutaura ngaisei matambo haina maka pazviri ngaisei matambo pane imwe iripo ine marasha futi padhuze haisi hayo paseri pemba asiri padhuze nekusaidhi rimwe yaitwa futi nani iyoyo manje ndo yasiri kuziva pamba pako ipapo padhuze hapasi pamba chaipo chaipo padyo nepamba asi ini ndaindisikwa vakomana vangu arikwa kunotaurwa vachinzi vadzimai vangu vakarwara zvekurwara chaiko chaiko vachinzi vachitiwo ndiri kurwara nechibereko asi ndanoiona iyoyo ine marasha munhingiyo
ini ndakaona pasaidi pacho paine mapedzi anosenzeswa nevanhukadzi kana vari kunguva yavo ye. Pane pedhi iripo unotori neropa, pane hari imwe iripo ine marasha mukati. Saka hamene kuti ndezvekumba kwangu here kana kuti ndevamwe vanhu vakangoitawo zvinhu zvavo zvisinei nekumba kwangu. Pamwe mai vekwangu vaingozvirwarirawo. Mwanangu, nyaya dziri panapa dzinenge dzichanongedza vanhu vakawanda. Pari zvino ndakutoseka zvako imboite iyambafambira mbosiyana nevatoko kana achiti vatoko ndikurara kuti varoorana tomboisiyai. ane bvunzo iri mumoko. Ndine mubvunzo sekuru. Mubvunzo wangu ndewekuti pakafa baba vanova vane mudzimai wenhaka wamanga muchatsanangura nezvavo. Takaona vakadyiwa muromo hatizvizivi kusati zvizhinji. Saka hamiri kuti zvakacheneta kutodya kuti pamwe togona kutozongodyiwawo. netsoka nepashaya vaiva nemwena nzvimbo dzati kutaura ndo dzavakatodyiwa idzodzo. Mhanza shaya yakadyiwa nemalipsi aya netsoka dzakadyiwa masaidi. Akafa munhu wakufira pamba bva adyiwa pamba ipapo. Kwanofira kwacho vakauraya varuziva nyaya dzavo ingandambotaura wadi handizvere robati zvendambotaura kuti vakafa varudii vanozviziva. Tione hedu mufananidzo aisikuona ndinoda hedu asi nyaya tetapedza kwata kutotandana. Saka shure yenyu ndei anamhofuna nachii? shure yedu changamira ndekuti tirarame zvakanaka pasina kubatabatwa Shuviro yangu iri pekuti muntu vakapuhwa tirangi vakanesa mubava ngavanotora tirangi vaise mumba dai vakarira bava pane kutoonesa mubava zvinoreve muupenyu hwedu. Maziva here kuti mukati mechinhu chimudei Andina zvino ukati vari kunze mumba iye chaakamboburisira kunze chii hembe dzacho dzavakapuhwa dziri mutirangi muno vari kunze vanambobvira vadzipfeka kuri kuti dziri mukati ndamutora murikuzero kuti munei saka ori yakadzoka zvakazokunetsai handi mune muchiti makazvitenga zvipinde muzvi zvikazokunetsai muita sei chakambokonzeresa kuti zviendeswe ikokweinawe pataurwa ndekuti sabhuku akati musharuka ucheneswa apatsvagwa vanouya vanobatsira vachenese chi ndo pakabviswa vakatirangira ivo vari kuti vakavati tirangi iri ngaiwe kumba vari kuti ndautora iweyo ndobandiri kuti musavavarire kuti idzoke mumusha. Inini shuviro yangu pakufamba kwataita tichiuya nemhuri yese kudaiswa, shuviro yangu inini zvangu ndeyekuti mhosva iwe pachitsinga, mhosva inoya pamunhu. Hatiti munhu aita mhosva atongerwe rufu. Hama yangu ihama yangu, ndinoida nerimwe zuva ichaita sei ishuviro yangu yemoyo mangu. Ini chandiri kuti shuviro yangu ininika ndeyekuti mhuri igare zvakanaka. Kana paine chakabatwa chiri mumusha ngachive chibviswe, kana chichibviswa chichipiswa vanhu vese vachiona. Tese torarama upenyu hwakafanana husinei nekuti pane munhu wekuti kuri kuzonzi ningazodai. Asi munhu anenge akabata iye kana zvichikwanisika akazoda kuda kunobata futi ngaagadzirirwe saizi inokwanira. Asi shuviro yangu pane zvino togoti wakabata nekusaziva. Shuviro yangu ndeyekuti semhuri ngazvide zvabviswa zvinhu zviri mumhuri
munhu wenyu ari kubve kumount darwe padoti ndokwari zvakanaka tichaona tizvitonga sei zviri panapa makambonzwa here kuti musha menyu kuti makaurayiwa mutoka ndakazvinzwa mambozvinzwa ndakazvinzwa panapa ndichida kuti ndivhare matare ndisunungure murume uyu ndiri kuona manja neropa ndiri kuti musha menyu futi maita ngozi iri mumusha menyu iri kubatsirana kupfuudza vanhu pamwe chete nemuridzi wemushonga murupanzwa ngozi iyi haina kuitwa neuyu watiri kutaura nhasi yakaitwawo kare nyaya iyi ndakaizwa zviva kuti ndiye nyakubereka chenyi zvatiri kutaura pano nditaurire tinzwe inini hangu yandakanzwa inini ndakainzwa dambudziko riripo pamhuri yedu yekuti vanhu vanoda kurarama zvimwe zviya zvekungoti vana vakazvarwa nanimba vanenge vari pachikona chavo vachiita zvavo vachiita kunge kasikireti of which zvinhu zviya zvachizodzokera vanhu vese inini yandakanzwa iyi ndakanzwa nerunyere kupe neumwe mwana wamukoma wangu asipo panapa achingoti iwo mukoma kunzi vakauraya munhu mukoma kunzi vakauraya munhu saka ndanzwa nyaya iyi ndakazobvunza uyu ndikati iwe ini ndiri kunzwa nyaya yekunzi mukoma wenyu akauraya munhu ndizvo here ndongakutangira ipapa paanogona kutsanangura achienda kumberi pamanzwira andakaita ini ndiani afana kutsanangura ndimi ya pane tsaona yakaitika kuchibva kukaribha rimwe gore unga 1998 kuti 99 mukoma wakarova munhu tapa pange tichibva kukaribha nemota munhu ndobva nekuti wakarova munhu wanga uri usiku zvekumapasti 7 to 8 manheru zvekuti mota yakazonomira payakanomiririra semunhu akatofamba achito-overteka mota yavo yanga pfuuro imwe mota yakazonomira pani kachinhano saka paakazonomira mota ndikuburuka takaita mota takatona munhu akatutira pati akati munhu angato saka pamawiro akaita akanga ari pabhasikoro akanga apfuura achitsikwa nedzimwe mota dzaibva kune rimwe leni sezvo vakanga vanga vachioverteka ndoziva zvakaitika asi chandakaona chakaitika ipapo ndechekuti mukoma inini havanga vasingachafambi neni vanenge vakaenda kuna vamwe chiremba nekuti ndiri kurangarira paine mwe mushonga wakauya navo vachiti mushonga uyu tanzi tese tanga tiripo ipapo pakaitika chiitwa ichocho tinofanira kugeza mushonga uyu ndikatougezavo ndoziva singazivi kuti zvakazofamba sei nekuti ivo ndakazoona achimiramira pakunoviga munhu iyeye nekuti nyaya takatomirira mapurisa kusvika asvika svikata nyaya enda kumapurisa ivo vakatozosvika pakunomiramira vachitozoviga munhu ndisingazivi kuti ipapo pakazocheneswa here ndonyaya ndoziva ini aiwa tazvinzwa kune mwana embunzo iri usasunge makumbo kuchengeta ndira kubvunza kuti inini ndinorama nekumwa mapirisi ebp ibp yamwari here ndopanzi tsvigiri kune vamwe vane tsvigiri vane biopiyo kuyoroko wakaita sei asi ndokubasa kwakuochera mani andotadza kuti zandaenda semagetsi kwakunanasi wabva wazosvika mukudambo rwaroko ndo rwanga rwashata rwoko rwashata panadambuka rwanga rwashata chimwe chinhu chandaida kubvunza hangu ini ndechekuti panyaya dzatatichataura dzekufirwa idzi tine umwe muroora wedu ari mumusha
ngati pavana vake vakomana nevasikana. Vakomana vese hachisina kana wani vese vakapera kufa. Asi vasikana vacho haana vasikana vacho vese zvirema. Asi vanhu vakazvarwa vaine votozoita zvirema vava kuvarume. Vakomana ndomwe wacho vainzi vanofa below 32. Vakaremara chini? Mwana Shaya akatorozonobviswa Shaya. Akanga aita chirwere chekenza. Mumwe akangotanga kumera mapundu asinganzwisisiki. Iye zvine zvaafambi. Andofamba achikambaira. Mumwe akafa ziso. Hata hapana kutora nye munhu anokambaira mumhuri menyu mukati hakuna. Asika mwana wemumusha mukuru wacho munongoonawo kuti tine munhu mumba asi kuchiona kuti tigere nemupengo. Pfungwa hadzina kunyatsokuita zvekuti tikakudzai kuti kubva 1995 tikaverenga makuva avapo kubva emunhu akasiyana naye nababa wake chaivo chaivo haana mbuya unoti matambudziko asi ari padhuze panapa kweko. Ndakazotoitawo kutsvaga 2017 pandikazomuwana nevamwe tete vasiri pana. Saka zvinotinetsa kuti sei mumba iyoyi muchiti vakomana vese hamusisina vatopera. Vasikana vacho vese hakuna mutsvene zvirema zvega zvega. Mati chichenyu? Ini chimwe ndimaiguru wangu. Mukadzi mukoma? Mukadzi mukoma wangu. Mukoma vapera? Vakashaika. Muridzi webhokisi rakagoviwa pazvitumba. Ndio zvatiri kutaura here kuti bhokisi ngazi rapinda mumusha. Anode danzi ngaanoritora. Inishe ndine zvandoda kuvhunza vangu. Naidzo nyaya dzakaitika dziri dzekuda kufa kwedzi. Takazongosvikawo pakuendawo kune imwe n'anga kudoti tokwedu buku nonzi Chamunoro. Tasvikako yakati munhu haafani kudzokera kumba asina kugeza mushonga ndendamupa bhozi anogona kuzosangana nedambudziko muroti. Saka paakandipa mushonga uyo wokugeza akatotigezerai pano vamwe vakatokunda kugeza asi nini mukadzi wangu atinozoita se chingoendawo kumba zvinhu zvandikabva ndangoshorawo so ndangonzwa nyama yangu yangondirambira kuti usatese usagezi nokuti ari kutinyepera uyo haana charita se chari kutiitira chisvino. Saka mushonga uyo ndinoda kuita sei kuurasa. Ndakamboenda kumaprofiti ndichiti ndikwanise kuita sei kuurasa bhozi zvikunganganga ndangoti hazviite sei hazvingorasi. Ndandazomufonera iye abva nditi ndandamufonera ndichimuti sekuru mushonga uyo mukati tigeze takageza but asiko kwasara ndichitomunyepera. Ini mushonga uyo ndasinganomboshandisa. Ndatoona kuti apa hapana. Sandopakati una basa ngoita sei ngourasa. Kanye zvekurasa futi izvozvo futi zvakandiremera kusvika ndaudza baba ndakati baba ini pane mushonga watikapiwa kunzi tizogeza kuzoti tisazopindana nedambudziko pakuuya kwataita kuno kubhozi anzi tanyongosva kupi kumba. Ababa vabva vatiuchengete kana tazofamba ozoya nawo toenda nawo mushonga wokugeza wacho. Saka chiona zichangamire ndaya nawo asi wainzi ndowokugeza. Chakamira zati wapindura napo. Ndachitoziva kuti une mhinduro ini ndada kutobvunzawo. Wakapiwa mushonga ukanzi geza. Chokwadi. Ukareka kugutsikana nezvazvo. Ndareka kugutsikana. Pazuva ranhasi ukapiwa mushonga. Pakabuda nyaya yekuti ndoda kuti mugeze nekuti kwamabva manyongosva. Zvimwe chete zvabuda mudare muri kuti kwamabva manyongosva. Ukazopiwa futi mushonga pazuva ranhasi uchaushandisa? Ndoushandisa nekuda kuti tapiwa tese takawanda tichionana tese. Bosi pandikapiwa vamwe vangu vese vanga vasipo. Toni mushonga yachiyamutaura. Mwanangu. Hana yake inorovera kumusana.
Kuda kudzipidza panyaya yataurwa nababa pamaererano nemwana musikana uyu mukuru wavari kutaura pamusoro pezvake mwana wavo. Mwana uyu anodai ukanzi kwaitika nhamo haatsiki panhamo. Mai vacho vanorwara zvekutosvika pakutoti izvezvi vari kutorwara zvekutoti vakatostroke zvekutoti matarisira tiri kutarisa nechinguva chatiri chinei taifunga kuti tinodaro tisina mai vanhu vanoti vakarwara vanopepura zvekutoti munototi asi vakura gore rega rega vanorwara pavanorwara ivo pavanopepura vanofa munhu mupenyu. Purazi mwana uyu ini ndakatombomufonera ndikati mai Jeshua iye zvinezvi ona hanzvadzi yenyu yashaika Misheki tingori panapa tega tega imi muri padhuze matumira mwana madiki uya azviita vauya kana kuti nematambudziko avabati maoko. Saka ipapo ndo pavanga vasiya kutaura. Ndiri pakwe vasati vakupindura irega indizadzise zvimwe zvinhu zvandinoziva. Zvamamujazvisadzisira kupinda pamasara pazera. Mamujazvisadzisira kupi zvamangaudzira nezvamunoziva futi muri tu. Takambosangana kumba kwaMisheki achigara kuGlenview. Uchaziva? Takasangana Misheki achigara kuGlenview. Tasangana Misheki achigara kuGlenview. Makusena acho aya mai Jeshua vakandi handizivi kana makazviteerera kana kuti mamusingateereri asi takasangana ini mai guru vakuru nemi chiri kwarangarira na mai Anwis naiye Misheki nemukadzi wake tikazonovata pari kwamainini mai Jeshua akataura kuti mai Jeshua kwaya pandaenda kagara inini pasofa pavati mudhara kuda kukuudzai ichi zviri pandiri kandavati vatanga vachitaura nyaya dzavo vachiti muri kuziva here kuti mudhara ndayambusa vanhu magumaguma ndichiita chigumaguma vachindiuchira kuti chamenuka darika ine pamba ndichiruziva vachibva vataura kuti ndine zigate rangu mazvinzo zvikanzika mai Jeshua ndine zigate rangu randinaro rine zvinhu zvangu mudhara zigate rangu randinaro inini ndakaripwanya. Mushonga wechi chakazvi uyu mushonga uyu mufunge mwana wako wakatotadza kushandisa mushonga uyu. Mushonga uyu ndouziva uyu mona uyu ndatoona zvangu mashizha aya ndouziva hauna chakaipa pauri mushonga wakanaka yekuti ukaugeza ini ndinotoushandisa zvinhu zviviri. Ndogona kupa vakadzi vai vakatizwa nevarume vachikorobha mumba vachiratsira mvura pai pamukoro kana kumupa munhu ane jambwa kana zvipi zviri kumutera aigeza ndatosika zvangu ndovaziva mashizha ndinoda unototsvigwa zvekuti unge uyu saka unobva waratidza mashizha acho manje pana inini n'anga yacho yawataura ndinoiziva dai musiri wekudotito ndikadai ndakatendera kunobatsirwa kwachamunoa asi nekuti muri wekudotito kanaise seiko ndinotoshanda naye murume tatendao amboone mushonga wacho andiri kupiwa so mwakanaka mushonga wacho iwe chamwana na usingadi kushandisa haudi here kushandisa kana uyu mushonga wakanaka kudai so uyu ndo unotaura uya ndichakuada kufa iyo amoda kufa wakapiwa mushonga wakanaka ndichitaza mashizha mushonga ndosangataurima ingendidezo anoshanda. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.